Ana mai. Vakasimba here ana baba? Ana maiwo vakasimba here? Unoziva kusasimba kwedu totya kurasika asi imi asi imi muri simba rengu Mwari wemunondipa Mwari we ndomuda ndomuda ndoda Mwari muyamu iri wangu ndakatengwa ndakatengwa neropa raIshe Mwari wendawa seyerei kwakauya wamwe chibvunza kuti tingapone here here iungu tinoda muponesi wangu neniwo ndino Mwari we ndomuda ndomuda ndoda Mwari muyamu iri wangu ndakatengwa ndakatengwa neropa raIshe Mwari wendawa wenyu chose sokotina ose mangwanani ano muzita ramambo Jesu. Toda kumutendai, toda kumukudzai nekuti matiitira zvakanaka kutichengetedza usiku hwese kusvika panguva ino. Ndakunamata ndichikumikidza dare rino mukati memaoko anyu Mwari, itasvika panguva yekutanga basa redu. Ivai pakati pedu kusvika tichipedza. Muve neutungamiriri hwedu hwese hwetiinahwo pakati pano, utungamirirwe nekuropafadzwa ndimi. Ndichikumbira Mwari kuti muvape uchenjeri hwamakaisa kuna Soromoni. Chivai nesu patakupfuurira mberi kusvika tichipedza muzita raMambo Jesu mazvita henyu. Amen. Amen. Kudya kudya kuryera. Precious Mutasa. Boni Saunyama, Tapiwa Saunyama, Godi Saunyama. Dzinenge chizika. Munenge muri kuti imi muri kuziya. Asi zuva rimwe gawo rakadambura musungo. Zvendotaura kuti ndandoda sabhuku Matika nasabhuku Dzere apo. Musha wekwaSaunyama uri Madzere naMatika. Mhuri yaChikata ndimwi sabhuku ndimwi headman ndimambo. Ndoda kuti mugara makadaro. Pana mai awo ndakuti waenda wandotora protection order. Ugara pamba pawo. Mune chemuchada kuna headman, mune chemuchada kuna sabhuku, mune chemuchada kuna ishe. Endai mogara. Hete yenyu mwakatora. Boni ndakamufonera ndiri kuda kuno akandati nditori kure kure tapuwa uri ikoko unopedza nyaya dzese godi ndikataura naye godi akataura kuti inini kudare kwenyu handichauye pandipasana pekuti pfungwa dzangu ini ndakutofunga paya paya ndii ndakakonzeresa iro mhuri mwenyu boni ariye wakutoti inini aisha matika tiri kutonyenga mukadziwo kuti shungurudzei manhu ekwamatika ekwaSaunyama kutoisa izwi rekutoshora kuti hatitongwi ndiwo ah alright tichaona uchatongomo ngatigare ndiri kusangana nasabhuku matika ndichataura zvendichataura pano kana muri pano ndichataurira nasabhuku dzere uyo imimi mai imimi kana zvichinetsa ndinokunyorerai tsamba ndoda kuti tifambe pemurida kuti tisvike pacho ipapo kana dziri mari ngadzishande isatina mari tinofamba nemuromo ende muromo ndo unogadzirise nyika ndoda kunyorerai tsamba moenda monotora protection order mogara pamba penyu mwakuitirai mesere nyasi hamuyi kudare kwangu mwakuenda mapurisa ane kwanasanyama atongwa matare chanu anotongwa matare chirungu dai vaida kutongwa matare chiwanhu vari kuteedzera zvandiri kutaura dai vari pasi pemasabhuku neushe huripo namambo aripo otherwise ah, dai vari kuteerera mangwana makuseni ndiri kuenda kwamambo ndiri kuenda komubriefa maererano nenhau iyi ndichimubriefa futi matongero endaiita kuti changamire mhuri yekwasaunyama chinenge chaitika ikoko ndapota muchazozwa akufona ndii ndadaro ngawambozvimirira handidi kuona munhu wemadzere kana munhu wemamatika muri kuzwa ranyampunga unoenda pamafaro kana panhamo mumusha mwasaunyama Kusvikira vakuziva kuti madzishe ariko nemasabhuku. Muri ndizwa here Ishe Gwidibira? Ndiri kuzwa. Tingasiya akadaro here anhu asingatongwi tisu? Haangasiyiki zvekuti asingadi kutongwa ina angaitwa sei? Ngamboitawo madzishe. Ndo matongere ndinoita. Mufuko wenyu mwakatora? Handina dambudziko nemudare mangu. Endai mwogara. Sekuru mune chekutaura here? Pamusoro iyi admin. Ndinotaura hangu nemhuri yekwaSaunyama ari kufamba muuchenjeri hwawo hwepanyama panapa. Asi chendinoda kutaura ngechekuti munhu waaitaura kuti wakaurawa watakamuuraya isusu wakafa zveshuwa asi mweya wake mudare muno takausunga ngokuti une mhosva pasi pano haaendi kudenga saka akazonga akuzoona zvaakuanetsa ngoti mufika unoda kuti aende kunzvimbo kunamwe saka takausunga tinouya zvekutsunurire mudare muno akazonga akurwisana pachawo pachauka zvazvawachanditsvaka asi kana unditsvaka anoya akanatsa kusimba ngokuti kusaziya kumwe zvinhu zvacho kukuraka hatinofanira kukure musoro badzi tofanira kukura nekutoziyawo mukati mwepfungwa itori mhosva kune mufi ngokuti mufi takatomusungawo uri kureketsa pano uri kuzi tisi takamuuraya saka mufi uri kutoreketsawo saka hakuna kudenga kwanoenda saka azoziziya bakumana. Right, yakanaka. Zvandingakwanisa kuti ndiite kuti nyaya iyi inge ine humbo hwakanyatsokwana. Ndaibatira pamusoro nekuda kuti inyaya ndakanga ndakamboigarira pasi. Precious Precious Mutasa edza kutsanangudza nyaya yako chimiro chayo kuti izikane kuti judgment ndiri kupa handisi kupa judgment yesango. Ndiri kupa judgment pamusoro penyaya yandakaona kuti ine matemo ine rufu mukati mwemusha wakwaSaunyama. Tsanangudzira dare rese richinatse kuzwa. Nyaya inoitika ngeyekuti anhu aya anogara kumba uko otaura zvaanotaura oronge zvaanoronga apedza ozouya kondidaidza kuti uye kuno kutori nedare rako rakakumirira riri kumba aronge zvaanoronga uko zvine kakutovhundutsira naana angu mukati pane umwe wakatomborohwa uri pano kuti nanhasika utori neurema Kozoya futi pezvakatoitika izvi akatovhundutsira futi kamwe kadoko kacho kuti tichatopedzerana iwewe king iwe uri rimwero namai ako tiri kutozopedzerana newewe king kana tendai akatofa saka zvoreva kuti nyaya iyi handina kana rugare kana chinyi ngokuti murume unotouya achitotretena achitore mwana one by one obuda naye kunze kwegeto takuti apo muchakaura ngenzara apo handiuipo baba mai enyu achatsvaka umwe murume chenge ndiye murume wamai ako chenge ndiye murume wamai ako naishe Fred ndo aarumawo saka zviye zvagara zvichindityisa pamwe kuti uri kuya ndichindivhundutsira awana yachivhundutsira vana showani akamurowa saka rugare rechairo chairo handichatoruoni handisina rugare. Maizwa here vadare nyaya iri apa? Tiri kuiteerera. Ine kutaura kwakakura nyaya iri apa. Pakawa paine kusazwisisana mukati mwemba kwababa namai, murume wamai awo. Kukawa kwokuti baba akazosvikira kuende kotora umwe mukadzi, konyenga umwe mukadzi kwakuende kogara naye kumba kwemunin'ina waaya. Ndimukoma nemunin'ina nawo nemurume wamai awo. Mai awo akazosvikira kuenda kumba kwavo kumambakwedza, vakasvika kopopota zvimwe zvisingaiti kuna baba muninawo. Vapopota zvisingaiti, pasina mazuva baba munini akaenda kodonha pamubhedha. Kwakuita sekunga munhu astroka here kunga munhu aita sei munhu kwakuendeswa kuchipatara kwakuonekwa zvine dambudziko rakaenda kuitika mumusoro make saka zvadaro zviya mitauro yakaramba iripo kusvikira mai wazoya kudare kuno tiri pakati pekugadzirisa nyaya iyi mai vakasvikira pakotorera baba wahetawo yekuwapfukura kuti makandiite muroyi inini wezi wakanga wachizi iwe ndiwe muroyi iwewe mwana wamai edu akangofa chete ndowadini ndowauraya Nyaya iri mudare achingobuda achigara apapo umwe wacho akanga asiri panapa wakabva atofona kuti munhu iye watofa Harare ari kuchipatara ichibva yatoenda kutoita nyaya yakatokurisisa mai avo vakati ini handichakwanisi kunge achisvika panhamo yopapo nekuti dzimwe dzenguva ndichazotemwa kana kutaurwa mazwi asina kufanira ndichoiprosponda kuti ndoda kusangana naye zuva ranhasi nyaya iyoyo musi wekutanga murume wamai avo haana kuuya mukoma wavo hawana kuuya vakauya ndeava chete Nhasi unowo mukoma wacho awa hawana kuuya, murume wamai awa hawana kuuya, wauya futi ngeawa chete. Saka mukati mwekuti nyaya dzemumusha mavo vakuende kundobata bata munhu wese, takozi headman ndiyo rudana namai awa, ishe Matika ndiwo rudana namai awa, that's why arikuda kuedza kugarisa nyaya iri mumusha medu. Isusu mukanga muchiitirana zviro zvenyu hatifi takamboye kubvunza kuti makashashirana here mumba mwenyu. Ndimwi munouya takazvigarira kumadzimba kwedu. Tine mhosva yakati. Toda kuyananisai, mwakuende kude kwedzekwa kuti threatena kuti tisakugadzirisai, ino munonyepa, tinokugadzirisai. Saka dare kana razwa, tataura henyu. Pamusoro, inini nyaya yandakauya nayo musi wandakauya ndichitaura panapa yanga iri nyaya yemwana. Iyi nyaya yakazongoende pamusoro iyi, ende inyaya itoda kutogadziswa padiki diki, inyaya itoda kugadziswa mbichana badzi, paingoda kungogadziriswa ipapo. Yakaiswa pamusoro ngeipi? Iye kuzi kuti zvekuti kupumha uroyi zvezvo, inini pazvakataurwa zvekuti kupumha uroyi inini handitozvizi because inini ndanga handisitoripo. Nyaya yandakauya nayo panapa, nyaya yandakauya nayo yakazodiona maikuru azo yandachidotsanangura pa yanga iri nyaya yemwana. Mwana wakandikotora masoko akataura makazonditi paya hazvitaurwi hazvitaurwi paya paya. Ndonyi masoko akataura mwana chido ndo ndachitaura baba acho. Ndakadaidza baba acho kuti baba mwana mwana une masoko ataura. Zvafanana nokuti munhu ari kurwara mozwe mwana mudiki echitaura zvinhu mamwe masoko ekutaura kuti munhu uri kurwara haa wakaura. Hatingati wakaura because hatingatauri masoko ekuti wakaura because masoko akataura acho ndakarambidzwa kuzi ndiadini ndiataure. Asi akatopfuure pamashoko iwawo. Handiri mapazo eh ndakataura handizvo. Zvekuti muri kutaziva masoko acho andakataura kuti mwana ndo zvaataura mapazwa zviro zvinorwadza uzwe kamwana kadiki echitaura masoko akadaro iwo munonorwadziwa mwega undozwa undorwadziwa kuti ah, but mwana uchazomboita kuti ataure masoko akadai chinyi muri kupaona ndoparakadaidza baba acho baba une mwana une masoko aataura kutaurira baba acho chienda modaidze chii chienda modaidze mwana tibvunze kuti mwana iwo uchazosvika kuti umbotaure masoko aya chimbori chinyi muri kupazwa Mwana baba acho akabva auya kuna kuna mai acho. Apeno matauriro aakaitawo ega saanhu anga agara echindonetsana ega mumba mwawo. Agara achiti apeno musvikiro akataura echisvika echitaura. Ini paakazodzoka ini ndandisipo bai. Ndopanazosvika ndichitozwe nyaya dzokuzozi pazozi atukana zvazodai dai nana mukoma. Pamusoro eh, Asaunyama. Tingaramba techirebese munamato. Inini ndandine mubvunzo mudidi. Imimi mauya makamirire mhuri yekwaSaunyama handiti? Ndizvo? Inini zvazvaita apa. Aiwa. Sanganai nemubvunzo ndati mauya makamirire mhuri yekwaSaunyama ndizvo here? Handina kuuya ndakamirire mhuri yekwaSaunyama. Ndauya ndakamira pachezvangu ini. Pachezvangu ndopa ndauya ndakazvimirira inini. Chinoita ngechekuda tsamba yakandiwe kumba kwangu inini. Amwe mukoma akanyorerwa akanyorerwa. Inini yangu yakauya ndauya ndazvimirira inini. Pachezvangu ini. Ndosaka muri kuona ndiri kuramba ndichidini ndichiuya. Wasaunyama. Eh. Mai awo achiya kumhangara nyaya wawo. Mm. Wana kumhangara nyaya wakataura chimiro chenyaya yawo yese. Yes. Handiti. Vachiuya vachigara futi apo vakatsanangura futi chimiro chenyaya yawo yese. Mm. Tikasvikire pakoti isusu ndini nyakubvunza panapa kuti nekunetsana kwemuri kuita kuku munhu ari kuchipatara ko akafa mai amuchazi adare parufu akanga ari panapa amuna kuzwa mubvunzo iwoyo pasina nguva chiva pafoni wazi munhu ena wafa ndiri kubvunza rugare rwamai kuti munozovabata sei kana munhu aruko muri kumuti muroyi munhu aruko achiende kofa munozovabata sei panhamo pacho muchizviziva eh, saka yakaenda kuita twin one ndiri apana pasi aiwa asi nyaya yandakataura iyi nyaya yemakaizwa zve wakakonzeresa nyaya yemwana yemwana ndakaizwa eh makaizwa zve eh. makaitonga sei nyaya yemwana wacho chandinoda kuti ndikutaurire ngechekuda izvi eh. muri vabereki makagara kudai izvi tese kudai mm. Dzimwe nyaya ngatisandotora twumwe twinyaya twunotaurwa nevana wako tichiende kotwuunganidza apo. Ndoda kubvunza mibvunzo one. Imi muri vakomana 4, mamuri vakomana 4 wandiri kuziva. Pana Boni, pana iwewe, pana Godi naTendai. Mm. Noise iri kuitwa pamba pamai awa nemhuri yenyu yese imimi muri 4 kudaro. Pamba pako neamweni 3 aya pakamboitwa here noise dzakadaro? Hapana. Chikonzero ngechei? Kugadzirisana. Saka muri kwagadzirisa sei? Tiri kwa tinonga tichagadzirisa but zvinoenda kuita zvakafanana izwai ishe mirai nditsanangure. Zvakafanana nenyaya yemwana yamwaitaura kuti mwechiti shoni shoni. Mai acho anga ari pamberi pazvo aya. Pamberi pazvo panyaya yashoni iyoyo angahwandawo kana kudo kushandisa anhu but panyaya yashoni she was anga ari pamberi penyaya dzacho. Panyaya mukoma akauya kumba kwangu ini panyaya dzashoni dzakazongopinda. Ndokuganhura ipapo. Eh. Eh. Chinoitika ngechekudai, usafa wakapindira nyaya dzeanhu anorara vese. Paanenge achita dzekuwirirana pamwe inyaya yebonde mumba. Akuya koriko wakuya kovhiringidza imba yevanhu. Iwewe nemukadzi wako munotsunana muchidhonza nenzee mwakavhara dhomba mwenyu imwe hazvibudi. Asi uyo usina chedumbo uyo haana simba rekuti aite zvaanoda kuita pamhuri yake asi unoshandisa imwimwi. Nhasi uno yaamhosva manje. Musi wenhamo yaTendai haana kuuya here? Ani iyo mukoma? Mukoma Boni. Akandouya nguva diki diki. Ndati haana kuuya here? Akauya. Asi padare pangu panapa wakarambirei? Akandouya zvenguva diki diki. Ndokuuya zve. Kudare kwacho arudini kuuya nguva diki. Urutaza unouya kwenguva diki diki kudare kuno wope chichemo ndode kuende kubasa. Totanga nyaya yake utoita nyaya yake ukasika udini uende kubasa. Asi uri kushora dare rangu kuti handiuyi kukadare kachigodora. Then musha mukaita nhamo mukaita urwere unouya. Zvaari kutadze kuuya mudare muno muri zoti nyaya yakura. Haichagadzirisiki panyaya iyi. Yakondiremera. Wakuenda kopusha imwimwi mwakuberekeswa chitunha. Chiipedzai nyaya yamaikuru nabanguru. Uh, inini inini alright tomboti anhu anonge achida kugadziriswa zvikatadza kugadzirisika kwaudini mochiite noise here aiwa hapana munhu akamboitire munhu noise and hakuna wakambobvira wakamboitire noise anhu agara achindonetsana kubvira kare nekare asi mwana makamborowa ka ani aiwa ndiwo mai acho ndiwo akanga ah, ah, atotange nyaya dzacho mubvunzo ndati mwana makamborowa here isu taitsiure mwana taitaura nemwana tichimutsiura kumutaurira mwana hona zvinodai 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 upenyu hunozwai eh. ari mai acho akanga adaidza anhu acho ese daidza kuti anhu uyai mai acho andi makadaidza akauya kumba kwangu kashanu kashanu echiita rukwira rudzoka ichiuye pamupango akatore murume wake murume wacho akaswera ari pamupango zuva racho akati mwana uri kudoro izvi izvi asanyama mai acho asanyama saka anodoshandisa anhu musaodotongesuse aiwa handiri kutoto kwakuri kutsanangura hautisaramba uchitsanangura munhu unotsiurwa nemuromo here kana neshamu handapazwa munhu unotsiurwa nemuromo here kana shamu nemuromo saka mwana makamutsiura nei Ha, mwana unotsirwa ngenzira dzese because pane izwa izvo zvine imimi enyu ana ashaisha here umba kwenyini Ya, mwana akashaisha ndinoshapura saka makadini umboti banguru chimbopondaiwo wangu mwana washaisha akanga ashaisha ndinodaidza kana ndamutadza Ah, mwana kana kana ndamutadza inini ka ndinodaidza kana ana mukoma kana ana ana ani munhu inono saka imimi mukoma akadaidze imimi ngekunge mukoma ari haana kudaidze inini ba tatiripo takandowanda tiri family chitsiure mwana kutaurire mwana kuti mwana mabasa ozvo zvauri kuita izvo hazviiti mai acho aripo aa hatina kurowa izwa ndikutaurire ndikutaurire saunyama eh. mafotos emwana yana ndinawo echirohwa here kana kuti ndati ndinawo ari muchipatara mukaona muri vabereki munotangirana muri 1 2 3 kwakurowe mwana wacho unosvikire pakuende kuende paoxygen that is bad hakuna matongero akadaro hakuna kutsiura kwakadaro nhasi uno nyaya yacho yamoda kuti tikuyananisei makotora futi mwana wa mwakomhangara futi kucivil court makamuberekerei kana musiri abereki acho munongedzere baba ake andona baba ake izvo muri kushungurudzire mweya usiri womusha mwenyu munongedzere pana baba ake misikazwa yenyu baba imwimwi ndiyo munoende kopomera kumwana namai kunetsana kwenyu baba namai ndipo munoende koshungurudza vana chikonzero ngechei ngechei iwo ana baba acho ane misikayozwa mishoma nai kwasanyama ah, anozwa ane misikazwa mai asi zviriko here kuti hanzi mwana unotsiurwa asi mimi asanyamawo futi imimi shuwa shuwa imimi pakusvike kuti imimi musvike pakuti mwana waende kuchipatara ngekurohwa two amwenyu ari kurambe kuuya imimi mwechiuya mwega muri kuona here kuti pane zvemuri kuvhara imimi mwega imimi nekuti inini dai mwatoda kugara ka mwandogara mwese muri kupanyatso patarisisa imimi imimi musi wekutanga ndakambokuonai futi panapa saka inini ndaifanira kuregere kuuya here kuti handiti ndakapuwe tsamba here ndakapuwe tsamba yekuuya kudare nedheti zvese saka ndiri kundouya pamusoro ndikuonese eh. mungada mataura kuti inini changamire eh. nditonge mhosva yangu musanditonga neyanhingiba Urupazwa? Ndozvandanga ndiri kutaura zvekuti ini ndaurire pachezvangu ini. Matotaura kuti maikuru atori nezvaanoziya zvaari kuwanza. Ah, anombotaura da ndati. Ayo nditaure pa nditaure panyaya yakaripotwa panapa ini. Yekuti zvaari kuwanza zvipi zvacho? Ngatidai zvavasaunyama. Eh. Tingaswere kupedze nguva. Decision ndapakare. Angova madiscussions akuitwa. Mhuri yekwaSaunyama yatadza kusenzedzana nasabhuku Dzeri, nasabhuku Matika, naheadman Chigodora. Hameno pamwe munosenzana namambo Zimunya. Ndichataura nemasabhuku angu dai anga ari pano ndaida kuti ndataurire pamberi penyu. Awo sekuru abva aenda achiziva kuti ndo chimiro chasara chiri kumusha kwakaroorwa muhanzvadzi yangu kana kuti mwana wangu. Zvinhu zvoreruka ndokuti tigarisane zvakanaka. Tinge tichitekesana nekurespektana mwatinenge tichisangana umu. Tingawa hedu twana twudoko asi taakuti huyai tienzanisane taakufamba patsika dzedu. Zvedu handi zvekusumudzirwa muoko pamavhoti ngezvedzinza. Chinondoti name name pane kamwana kari kukambaira kwauzi tete acho chimbobatai kamwana kari kukura hazvirambiki saka mukaenda kotishora imwimwi muchizoda kuti mwaita dambudziko muda kuti tikupei churu chekufusirana imwi muchitidheerera isu tisi tinomurespecta. Muchaite muchato, muchade kuye kutaura, kushuma. Ah, sabhuku changa aripo ndichada kumbomuona kuti mangwana ndiri kuendesa ripoti yacho kwamambo. Ndoti tigarisane zvakanaka. Kuti murembe munyika muno musikafi. Ah, bva ndingatigare. Buda henyu mugiraundi. Nyatotobvumira kuti zvaita.